Hey people, GBCC. Hey. Maribo here. Hi people. Right, so. GBC people, how are you? How are you? Maribanya here. Ndochitase chunhu ichi vedwe. Right. GBC people, Maribo here. How is your Monday? Right. Hanzi vanhu ava vati. Ini here ini ndinongovata chero pandabatirwawo nehope but musi wande ndisina kuita livewo ndiye ndavata. Zvongova ndichitotsvagawo hope. Muona manje. Unototsvagawo hope hako. Ini hangu handina hangu nyaya zvekutodero. Ndiri kuti here aiwa tovata. Aiwa ndipo malife hangu ndine kutongotaura zvingori like nyaya nevanhu noti kuti pane madhirama no. Tongotaura hedu nyaya dzingori general. Tekra mungwari kimba mbrai zviisei. Noipoiri guys. Kandione panapa chinhu changu chinoda kuita sei panapa. Matomboona kuti but handifungi ndogarisa. Bichana ndobva ndakasirawo kuvata guys. Ndokasirawo kuvata. Ongesai Dube will say patient rwendo. Ho iwewe Tarik. No comment. Anaudinde upuyu. Tatenda chigidi mangosho will say William Cosco earlier. Tario, good night. Bianca Monda, JC. Hey there, Angie. How are you? Gladys Vasivenyu, say. Regina, kwanziro ndimufundise vanopano uneji vedwe ndikaita maimbangeri ndakafuta kugona simonziva. Ndiye ndakagwadama ndichotaura nemi ndatojaira kutotaura ndakaita zvekugwadama panapa. Mbakagwadama chaiko. Ndozvandiye ndakaita malive stream angu ndine ndakagwadama paflow. Commissions urisei. Let's see. Kuita sei singachadi kuconnecta futi. Asi mashure enhani. Zvinomboitirwa nezvinhu izvi. Sibonge leyo nyati. Aiwa vata henyu vanhu vasina kuvata zvenyu. Isusu malive angu inhangu ndiye kungotaurawo nyaya zvingoriwo simple, not madrama. Hey, long time. Ndepshara zviri sei? Ndiripo urisei. Ndiripo wangu amenewo urisei yako. Ndiripo urisei hako iwewe. Kurova hanzi naiwe lolo. Ashamwari pane musi wandaida kutombopinda waiziva hanzi kuti wakazondiita sei ndirini ngomusi uya. Ini here kana kuti internet. Ndichanyatsoziva kuti chii chakazoitika pane pandaida kutombopinda hangu palive.
ina ndinoziva ndotomboposherwawo pasi pazve neindaneti yangu inondiposhera pazve zviri kutoita madhirama ekuramba kukonekta ichochocho. saka ndinombopota ichibhaizazve. Inombabhaiza wedu wei, tiri kureva nhema. Handitozivi kuti nekuda kwei. The spirit of anti-connection. Out! In the name of Jesus. Out! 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 Inamatire zveshuwa, inoda kunamatirwa. Nombandigwadza ini. Haida kunamatirwa shuwa, inoda kukanganisa vanhu here, hadi kuti vanhu vanakire here. Ndati inoda kukanganisira here network. Hanzi naanaudhi eni iwe Shema ukwane newewo ukwane. Nhai. Hanzi ukwane waita sei? Ukwana papiji pangu ndichiiteikira live yangu handakada munhu wandambotuka uda kuti umwe ndondindikwane. Newewo totondiita mubhulu hausvodi. Anorwara uyu, mudze kuti akwane. Ngatinyarewo panapa. Bvisa ini handimbodi zvemagodo. Hey Kimberly, hanzi lero ndokuziva mimi madao uri sei, danai Chishande, Sisa Max, Ashley Njini, Chandel Mudzengerere. Hanzi chii mazona uchanimhorese, ndomhoresa munhu wese maybe unenge wangononoko kuuya. Senga apa pawo nhasiwo ndine usimbe hwekubaya kudaiwo so master. Chifoni chacho chiri kutsvedza ndosaka ndisonyanya kuchibaya. Lionel Mukandla uri sei? Dennis Chigudu uri sei? Iri bhovedwe ini ndambototsvaga heyo kutombotanya ndikuti ndiwane hopewo. Vamwe tinenge tisina anoti chigood night guys, totoda kuzonzi good night pano. Hakuna nokuti good night here Sharo. Hakuna nokuti good night here. Hai bo. Kochira ndoka waisepi. Ndati kochira ndoka waisepi kwamazuva ano. Iwe Chirandu hazi mukomana wangu iwe. Ndikukodzewe. Ndokwadzisa nani koshero? Chirandu hazi mukomana wangu. No, my boyfriend. Indina ex. Ndo vandinawo. Manje exit. But you guys dambotaura something. Can you really forget about munhu wawanyatsa kuda guys? Guys, you guys don't understand yo. If ini mukatisa but pane mumwe munhu wekuti apa unechingomfunga kuti ngatimbotaura nozvei Sharo. Ukanyatsowana munhu anenge achikuda zvenguva iyoyo haunotombokanganwa waiziva, unotombokanganwa zvekumashure. Nema guys. Serious, ukaona uchitombofunga zasomeone which means maybe munhu wanenge unaye panguva iyo anenge asiri kutokubatawo zvakanaka. Aiwa, but ngatiti iwo unondiudza kuti haugara uchimbogara cheshi pandamusuwa mani mupesi yakati bhebhirieri hauzviiti here. Ine hanguva inini zvokudhara nemunhu anenge andinaye panguva iyi kana chibatwa bho handimbozvifungi. Kuona nda kutofunga kuti bhebhirieri raindibata bhoka, which means munhu iyeye pane zvaakutondiitira zvandisiri kufarira. That's why ndakufunga zvekumashure, but kana zviri panguva iyoyo zvitondifadza, I don't think kuti ndofunga nezvekumashure. Hanzi matimbonzwa macomments evamwe. Hanzi nauyu hanzi dadawe atariro makaure sorry.
nyasha matinati kwandiri variko vakati meaning kuti iwo ndiuri kufunga here kuti uri kufungwa, I don't know. Chantel akati zvinokanganwikwa ukaona anokuda kudarika iyeye. Wow, that's nice. Bianca unobaya linki wotevedzera woti accept. Xbay kuseri ndavazotariwo mabhilomo kutaurisa hanzi ukazodiwa unotokonya musoro womunhu mukombi uchiti ndewako. Hanzi kuvakomana zviri nyore but kuvasikana hazvitambike zvekudaro. Very true guys, like why muchiti kuvakomana zviri nyore? You quickly move on kaimimi. Izvo sinombomirira takambobatirira pachipikiri kuti kagayo apa unenge uchiti ukagaragara wobhotakampicha kompicha zvayo guys. Chinondibhona chekuti mumwe musi nendibvokudza zvakaita ndaidewo musi wandendakatsamwaka kati handiti handifunga zvapira ndaipinda mufoni ka ndodhita kwese but before ndadhita even nenhamba ndatanga ndaiscreenshota ndozviimelera kuemail address yangu inini. wako wakapenga tikadero manje ndotanga ndaemaila kuinbox kwangu kuemail yacho zvese nemapicture ese ndoisa kupi kuemail, asi mufoni ndendisina, asi ndaida kunyengedzani ndapedza ndodati ndikandiende futi kumagoogle wati kuya kunochengetwa pia ndodhita futi but ndinendameka shuwa futi kana kuti kumessenger kwangu ndastowa ikoko futi zvive zviri safe kuitira kuti musi wandee ndakamufunga ndodzokera kuya ndinovhura email nokuti ndomboverenga also ndichienda but ambesika ndizoso apo but mufoni mangu ndakadzika. unozwa shero I think izvozvo zvinowanzoitika kana munhu usati wanyatsa kuwana nokuda panguva iyoyo. Thanks for the invite. I'm happy. Really, I'm in Chit Chat with Shema. Yes, ndiri bhoku sei kwamuri? Hey, Kuri Bog. I'm in Cape Town. Kuri sei kukapa? Hi, Lauren. Zviri sei sei? Cape Town. I'm fine. Muripiko muCape Town? Cape Gate. Cape Gate. All right. Ndokuside reku Durban View, handiti? Yeah, I'm close to Durban View. All right. Yeah, all right. Otherwise, kuri sei akoko. And Strand. Oh, okay. All right. Yeah, but Durban View ndakambokusvika. Anzi, okay, let's continue. Anyway, let's continue. Anzi, koshero bamne na admire varipi. Admire ari ku Australia ndoko anogara. Inini ndiri ku Zimbabwe. Besides that, Admire is not my boyfriend, guys. Yeah, adoziva sharo. Ufana upakari guys. Anzi ex baby bozhe wangu. Yeah, team ex support. But Shero, ini pane zvandakanzwa kuti hanzi hamenoshuwa here zvanongonzwa pandakazvinzwawo izvi kuti hanzi vasikana munhu vasinganyanya kukanganwa stereki munhu anenge akavabvisa virginity. Handizivi kuti shuwa kana kuti kunyepa. No comment. Let's continue nemacomments edu. Ini andifunge ex ini angatofunga inini iye. But it's not easy to forget ex wako kana
anyatsa kubata bho pafeya chaipo chaipo. Very true. Nyangwe aizoita mess up kuti namba chero ukadhita hadzibude muzidhoro rako but hadzibude manje zvandaita geizika ndotorevese ndaiti musu ndakazvoti ndikati andozvinyengera kumesenja ndoyekera ndaizviinibhokisira ii nhamba yake kuti hashapa dzeserera pepe ndinodzitsvaga. Mwana manje vamwe musi apona ndachizotsamwisisa ndikabva ndadzokera kuinbox messenger kwangu ndikadhita dzose ndikatora mapicture ese ndikamadhirita ese ndikaenda kuemail hako email ndakati handite handitombotswa zvokusvika palevhel yekuenda kunodhita mameseji euemail hazvite. Yakagara kuemail ikoko for a very long time ndichamadhirama iwayo ndozvandaiita ndaidhita asi ndoisa ukuku mufoni mese ndinoenda bloka nekublacklista munhu asi kuemail zvezviri stored. Ndaindanyengedzana handizivi ndaida kufadzani kufadza njere dzangu here kana kuti kufadza hasha dzangu here. Ameno ndaida kuzama kuita Zvinyepera. Kuzvinyepera. Kimberly Mungwari, good night. Hanzi chipatience barwe kana munhu right hanzi ovini wala sautoseka wala siri kuseka wala zviyapano. Guys, inini ndaimbopefoma but guys let me tell you aisisiri handingatomboti story time yekutoti zvekudero but muchiri kuziva that story time yandakambokudzai kune vakambondifollowa kudhara my crazy story time yayo yandaitaura zvekuti kamfesi kandakazodidi kekunhingirina zvekudhara zvekutungana kwembudzi zvezviya. Guys, guess what, that guy takazosangana Kamfesi kekokora here. tichagozii ndofunga kudai papa ndichazivini waitumira mabhisikitsi ndiri kumusha zvoyo. Sure. wakubamisha kwedu ikoko guys ndakazopesa muona wodhara ndikazomuona thingi pandakazongodhumana but atiwo nefamily yake kwete zvokuti nekuti vanhu vanogwadza no zvokutongoti obvious ndozvitongoripo yandaiti ndakaitaura kuti mai vake vakambondidaiwo vachinditorera muzuro vakandipa tsamba yanga anyora iye avangu aiverenga maimwana ndofunga kudhara ndakadzokutanga story time dzangu dzandakatoita ndakaitaura kudhara saitoriko kutanga chaiko. Saka first uyu guys, guess what happened this other day. Ena nhauziva unotoshanda kuekera kumasimbi. I didn't even know. Ndikutotaura ndakatoekera nditotaura ndakamirira brother yangu paya ndatosara ndakagara brother yangu bvatangodi kunoita vanhu vake vaisangana navo ndakatogara ina nhautomboziva kuti uyu munhu wanga akapfeka zvimidzoto nemazigirisi anga anawo nemahovhorosi ndiye mukombe mabhisikitsi. Handina kuzviziveni handina kana kutombomurecogniza gazi handikurara nhema handina kana kumbomurecogniza anga akabata mudzanga kwake vanhu vake vanenge vachitotokomaikira koko kumasimbi kumagirisi anenge akapfeka magirisi anenge ane maoiri kuda anenge achipinda vachima kuti handizivi. Saka ina ndambomuziva ena ndatombozva kuti umarari even patikaenda kumusha patikaenda pane zvatakafambira handakumuona futi saka ndambozva kuti uripini izvopese pata ndakagara paka ivo ndo vakagara pasi pemuti iye nechimwe chimudhara changa chiripo nechimwe futi chimufesi vava vatoripo vachingongongora zvaingongora ana ndamuziva. Ndotozoda mwana nebrother yangu unoshaa kuti iwe wazvona kuti uyu ndinhinga ari papapo tera ndambozviona uri papi uya wabvira kubvunza ndidanani mukati umu ndikati ndiye zvikanzi ndobva azouya paya veduwe jesu ndiye wangu wemabhisikitsi here uyu veduwe vanhu vanochiza munhu wangu wemabhisikitsi ndakamuchaibva munhu wangu wemazepe nemakasiketi nemwadi wandakapuwa ndakadzorerwa muzura ndakamushaiwei lost and found aripo maimwana iya zvanga zvisina kumira musha
ndakamutanga ndikati guess what, akanatsa kubataura live and direct akati iwe wakadzoka rini iwe, ndikati ndakadzoka kare ndane 5 months ndakutomurevera nhema kana ndane 5 months. Agotanga kutaurisa apa papana nhosho wati kuzoda kwandandoita here, zvikanzi naye iwewe wakanyengerwa namai vako kuti undirambe. Jesus, apa iwonekona akapiniguzwa, ukanyengerwa namai vako kuti undirambe, oneko zvinozvikutamisa. Dai ndakaziva ndakangoramba ndakasika pauri iwe, izvozvi izviona ndakatoti ndogara nditodemba iko zvino. Hazvina kushata paya. You can still record the things zvakaitika back then. Neimwe type. Ndati neimwe type yeX kaisingasanganuke. Uyu haiwa. He said no. He said no. Ini ndo zawangu haivano. Yo. Zawana ndikang'amwe hamu. Uyu anondinakidza pakuti zvaindinakidza kuti nekuti mbeve changu ari involved vachiti gwadamira vachiti patamba, ndo zvaindinakidza stereki. Then ndakazomuona izvozvi zvariko achiyekera. Mumwe musi futi pane quotations dzada kutogwa, zvakasiyana kuti pataenda kambani yachoni vaiva panext nepanext. Like I said, ndasatozoti unasaita nezvei, ndo ndatomuona paya vatanga kuti ini normally handibuda hangu, ndinosara ndakagara ndinosara ndakagara because kumafesi hauzodi kunyanya kufanira kuti sei kuzanya kuramba uchida kunzwa nyaya dzavo, saka ndinendosara ndakangotyora hangu achita nyaya dzavo. Ndakati bhatoti ndida kutengerai drinki, akatenga fanta makuseni washa akaritora akaridhudhudzira, ndakarikoniwa ndikamupa esi ari maviri ndikati mwa fanta orenji 1 lita akatitengera. Pachakazondinakidza chekuti atitengera mafanta 1 lita akati pedzai muri pano. Ndikati ina ndikuri anhema, ini nangu handisi kukwanisa kurimwa izvozvi, ndichangobva kudini kumuka. Ndikati pakangoti nje, ndikati washu uchipedza rako itomwa rangu, unongoti ndamwa. Ndozvakati ndakamupaisa ari maviri. Saka I had a feeling yekuti tichibva pano achafonera nokumusha kuti ndatope izvozvi ndavatengera mafanda. Ndangatorinawo pano izvozvi ndikati vatengera mafanda vanaikira, ndakazvinyumwa. Ndosaka maybe ndakaita sei, ndosaka ndakayekera, ndakati ukaitira fanda iyi ichakudzokera. Ndobva ndaita kuzokudzokera. Ndidzokera ende hapana mboita 2 hours ka mama akafona. Wandifonera chiti masangana kwayekera kaimi, masangana ndati apona in terms of chii, zvikanzi apona chitotanzi handinawo pano, tikatovaona. From that day ndikati kana muchienda kudivi uku please endai moga ikoko, because uchangoramba achiupdate manje kuti ndamuona. Vanhu vanenge vasingazozwisisika kuti wamuona in the next week kuti masabo incident here kana kuti iwe ndoenda kunomuona unozwisisa. Ndikati bodo saka wakubva ipapo kutsanangura munhu kana waenda zvinonetsa. Ndinotomuavoida nokuti ndotoziva kuti iwo kwari zvomunakidza, but kwandiri pamwe hazvichanakidzi manje, nezera hazvichadi. Hanzi heskani wali Wenda sei bhori sei kwawakaregerera umwe fanda wakatengerwa, haikona kudaro unoona. iwe inokudzokera takuiziva kai. Handini papo ndakatofamisika ndikatoti wafona mumbanzimba but hausi utsinye here hwekuti munoita kunge munoda munhu musingamudi. Ko ungoudza munhu chokwadi munhu ogara achiziva. Ndiani?
Iwo waidyire mabhiskits ake alright. Iwo wala kauzivi story time iwe. Takaitaura kare. Iwe story time kare ndofunga hai kwa 2007 ndakaitaura story time yayo but ndeye 2007. Okay. But munhu ndakazosangana naye izvozvi watokura But I'm serious. I think my marita mpedzere pagrowth point. I think my marita mpedze pano. Ndakanyumwa si ndaizoziva ndakatoti apo tuna ndaremove by mistake ndandikudzosere ndakubvisa by mistake uyazokuseka imi unoikuwarira apa yakazodzoka manje wedzoka zvakazoitika wonasi takuinda takutoti vapedzerana kunyaya dzavo ndinongogarakasaitika uku kumafesi inangati iwoka waenda kunoona Lawrence muri kudhiskasa zvenyu ndouya pakati pako naLawrence ndotanga kuti saka mazopedzerana kuti ndichingokanganisa azizoiti zvakanaka saka ndongoti apedzeranai ndiri kure ndozvandoita saka apa zvakaoma uzoti chakabatira foni achifonera mai yangu kuti tamuona ndandinaye izvozvi pano. What was the reason? naishero pana asingadiwo kunzi aonekwa necelebrity here sha. Haiwa hatozvizivi izvo celebrity izivere haiwa zvake macho kunotsvaka zvipikiri zvakaitaiti potatakuinda takuti vapedzerana akazoti dhora riya raakatenga naro ritaka akazodzoka achiti ndisirewo $2 zemudzanga iwe watenga kuti ugozotera kumbira $2 zengi iwe watengera dzingi Daomba 5. ndaiwanepi newe ikera ndaiwanepi manepi ndinoiwanepi $2 zemudzanga iye munhu wanga atonochinja $10 zekuti atenge madhiringi asi patata akuinda akati ndichindisirewo zvemari inana kuiwisa nyaya yacho kuti waida kuzamba kuita sei kuinvesta ndo tichindipei $2 zeri Hai quick trading yaida urova. Ungade wakangopawo semunhu aitenga mabhiskitsi ezvikare nai. Ndakambomadla here iuri ndosaka mabhisikiti uziva nyaya yacho imi mabhisikiti aizoziva navatete nameguru navamukuru ndovaidya mabhisikiti angu ndavakupurazi zveiwe ayo nendikokupa kashotisa mari iyekera uyu ko handingambomuti munhu wokutoti ndakamafamba kana kuti ndakadanana naye no zvaiva zvakutungana kwembudzi tichiri kuhigh school but tichiri kuhigh school kekuka uyu mupesi ndiye akatenga kupedza chikoro ndobva kuharare nanditoziva kuti waishanda basa rei muno muharare kudando raari kuita iro riri izvozvo handizivi ini ndichigara kupi kumusha andinoza pepe ndaiti kubva ndiri form 3 kusvika ndapedza form 6 ndaiva ndichigara kumusha ndakarohwa nenhamo yekuti ndakati jesu come and get me kusvika ndademba kuita brahman nekuti chishiri chachinoenda mudenga kuti ndagwadzwa nebadzaini ndopa ndaitumirwa mabhisikitsi nemakaskedi nezvidhiringi nemazepe zvauya paya ndaingoudzwana navatete kuti pane pasirudzi akoko pasirudzi yavo dzidhinda vaibva vazvidla ndozvaizvi inandatandaidla asi mupesa aitumira chii zvinhu iwo darika panzi makazonoka kuya kuzotora zvemenini chipepa chacho chotova kugomba icho kwainakidza kari kumuchakatosikaainakidza sokuti akabvapo uyongana zvividi pesi yeye akabva akazombondinyorera mwadi wangu wakanyatsanyorwa neshona yakadzama yange kana kazingamboicheka ti mudiwa wangu
ndokuipa mai vake memwana vakanditana vakadai dai ndanga ndisingasvodi ndaikuradai ndichinyatsokubakave vakadai so ndichorera muzuri ane tsamba yanga isina kana kuvharwa kana sasedotape yaisadzoti vanokuvhundunyirwa vanhu vachiverenga uyayiratidza kuti yanga yanzwa nekuverengwa. mai vake vakanasa ndofunga vakagara pasi ka7 vakaiverenga vakabva vazvivharisa mai vachoni ndobva vamutsvagira bhebhi ivo vakamutsvagira bhebhi ndobva ndo waamukadzi wake zviyo vakamutsvagira iye ndomavharisira vakaita madhii ndo pakaperera sarungano nemunhu yeye mbomira upedza sarungano iwe mai vako vakakurova chipoko raundi wai mai vake like tipadhuze nepadhuze laungunzwisisa zvandikutaura kuti mapurazi atoni tingori padhuze nepadhuze so maybe hazvina kuvaitira zvinoma and also pane imwe nyaya ndandakambonzwa yekuti one of my aunt vakambenge vakasoterwa ndofunga mufesi namai vemufesi uyu inenge abhanze here something like that zvinhu zvacho so but vakashaika kuti tongotiona kana fesi yacho handitotomboirimendi meaning kuti kumba kwedu kune vana vanototi vatete kuna mai vemufesi uyu handitozvihwisisi nyaya yachoni something like that handisi kuti vana muyerangara here vana muyera mbizi here kana kuti chaiko kama wacho ndikutozivi saka vaiti hanzi hazvigoni kuti kufambidzana navo handizvizivi asi ndizvo zvandakazorwa Shema but kumapurazi zvaitofaya manje zvainakidza ko waigonani hauna kuti uinde kumagrosa unenge watozoenda after 6 months kwanyika kuda unenge watoita zvokutondoenda futi uchitokwira bhazi uchibva mumanyika uchichobuda mumasvingo oenda kana kuharare kana kuenda kuchikoro ndo mabudira ndaiita kumapurazi iwayo chete nothing else ndaigudi ndaiita sei naimvedu but pabadza wangu wakashinga mai unosakurirana nenerewe indikona ndopa ndotova neusimbenyi unosakurira yewe waigona handi shamwari ndakashanda zvekusvika pakutamanga wakamboita manga yekuti rotanga richagwadza ka wochakuzingoti harichagwadzi ngarichingobida ropa rega manga anotsemuka kuti ka manga so unozoti vakomana mangwana apa ndiri kupfuura nemumajekacheka unoriziva rimwe so rinocheka makumbo so iyo chava handoriziirawo pini jekacheka nderimwe bundo so jekacheka manje especially season yatakuinda iyoyi kai kana uri kutoenda kumusha uri bhebhi make sure nekuti ndakuri nemataiti because anenge ari tima jekacheka mubani ende unochekwa gumbo rese kusvika wati opo isi makumbo edu ekusaatoita makumbo akatonakawo sevamwe takachekwa nemajekacheka kositafu kuti chimwe hamino chinonzi chii chekuti taingozotanga kuita tumapundu tueto tokuti like mine kuti taitsinga nemumabani saka vanhu vese vakatanga kuita tumapundu ichoto twasamboenda kure twaingwatikitiki saka mine kuti chii chairuma vanhu vazhinji takatiita tumauyu tikoto ndo pakatanga kushatira makumbo manje ipapo usiri kuti unonga wafambwa negonye handitozivi but like kange takanuka diki tohomaega tofamba mudova kusensemushini dova paya ndakazviita like makumbo angu ese pafront apa zvangu hazvina zvanyonikira but zvamwe zvakasara zvakaita mazisika mahombe paspeshoka unoziva kuti paspeshoka panechiri bhobhi yanga na uyu pesi hanzi kongwa singapfeki majombo watekegwa nani jombo kana ndapfeka jombo iko zvine zvitoriwo luxury yangu yandee ndotoita ini kutopfeka jombo its luxury dai gore iroro baba vanga vakumbogara kugweru ndobva vamene kuti mugweru makatanga kuita mbiri yekuti hanzi kuna vanhu vaigadzira manyarateza
Varemunyatira sora vaibva naro vanhu vazhinji kumapurazi vakapfeka manyatira iwayo. Takamapfeka manyatira, ndakapfeka nyatira rinoisa futi mangamoza zvobva zvawedzerera inotori spice yekuti anyatsa kuda akanapa simba. Sharoka ndotokuudza ine mere. But at least zviri nani nyatera hauzotsiki pasi negumbo straight. Uzotsika kupa usine gumbo straight asi robatsiridza pamanga acho kuti anyatsa kubuda akasimba rinyatsa kushepeka chaiko chaiko chaiko. Because still waingopinda nemudova because mumatoro muyame ndo mune dova rakazara imomo. Saka kana kuti mune machakwi. Plus handi nyatira rakaoma saka tsoka inenge isiko still panenge angori mawani. Munzwa chete ndiwo waisazongobayiwa nawo asi zvidhongi unobayiwa chete. Zvidhongi unoziva? Zvidhongi zvobaya sei? Ndoziva zvidhongi. Kuti chopinda mukati. Kana even sake season futi yatakuenda kudzura nzungu maoko esaya ndikaenda April maoko angu chakuradza ndaenda muna April ndinenge ndakachekeka meso. But nezvaufanira kuita something. Haiko zvinezvi kana ndine uyu ndinobatsiridza nenhikirikini neuyu nemari yemaricho ndozvandoita. Saka tinoita fair deal rekuti kana wandikangoti waka $10 ndokaisa pasaidi then ndonotiwo handichapindiwo mumunda ndobika hangu kumba imodi mongoinda nekudivi kuchibatsiridza ndozvanditongoita ndodhira tinoita. Iroro right unenge uri safe. Asi ndakambogwadzwa apa kucheka zviyo apa kusakura zviyo naza zvogadzira ikira doro ramunozomwa riya masesa masikadhikira nemhunga. But zvoita sei zvosakurwa here zve? Sakurwa. Ko chisingasakurwe chii? Pane mbeu isingasakurwe here? Inzimbe. Pane chimwe ati nzimbe ndiani? Aiwa anti pane zvimwe here zvokuti zvisingasakurwe even wheat haisakurwe ka. Pane handinyazozivi kuti chii but pane zviyo pane zviyo nemhunga nechi. Pane one of those zvisingasakurwe. Saka isingasakurwe chii? Nandizivi because kwada kumba taiziva kuti munga vanhu vaitosakura zve. Kochoita ngeipwa chii? Mapfunde anosakurwa here? Anosakurwa. Anosakurwa. Saka pakaipa. Kana pane chinhu chogwadza kusakura pano pasine kudenga kana tazogara zviyo chaizvo rapoko ye. Paipa zvangofanira nekuti kana uda kuita divorce yewife ndanomusakurisa madhireni ese ezviyo. Womuti pedza dhireni iwe within 2 days. It's impossible. Hazvifi zvakaitika. Iwe Shero. Pane zviyo ndo zvinoita sadza rakaita kaublack handiti. Zvonetsa usakura. Izvozvo kana zvichikura ndo zvine zvakaita ngeuswa here? Zvozoita kared ka. Alright. Inini kwaiji? Unonga nyemba, unozvinyonga 1 kakudai nyemba dzemutakura dziya. Nyemba dzedza. But ndofarira munyemba manje. Muriwo wacho uri boss singaiti. Amai angu vanga vanadzo izvozvi. Serious? Vakarima dzakawanda. Vanorima beans futi ka. Pamwe kana beans dzazoita ndichatokutengeserewo panapa. Vanombotengesa beans. Unouya nazo especially kana dai vabatira kuzitengesa vanorima beans kwete zvekuseka. Zvinanako saka kana vanga vane nyemba ko munyemba wacho wakaita sei? Vanotori nawo like pandakapedzera kuenda dzanga rakaita green kani. Hana hangu kuzotora mapicha. Unoda?
ndo muriwo uripo manje kana ukagona kubikwa chete. Unoda ukabika unozozvibikira woga. I mean kana munhu wacho anezinga achibika achigona. Ina handizozvigona hangu kubika, handisati ndambobika. Inini guys, munyovi ndakakura ndakaovenga. Saka patakapedza kuinda pacho apa kumusha, ndokundotenha munyovi ndingonzwa kuda kumunyovi omuzivi. Ndomziva. Ya munyovi ndotoufarira manje, especially uchiri fresh uyo andofarira. Ye, chinzwa drama rakaitika. Nekuti manje ndakazobva emergency. Ndokutanha munyovi wangu uya, ndokuisa muekera. Kwete kuti kudada, asati ndambobika munyovi. Pandakati ndinogona munyovi uyu. Ndokutora munyovi wangu ndokuya nawo. Munyovi uya ndokubva hamene zvawakabva waita, ndobva instead of kuti pamwe ndaifanira kubika ndounanika uita mufushwa. Ndakaunanika wakadero usina kubikwa kuti uite mufushwa. Umwe musi ndobva ndafuma ndakaufunga munyovi uya ndokukwatisa kubva na11 am kusvika na6 pm ndichingokwatisa munyovi uya kuti unyatsa kuibva. Ndobva ndati kunana munyovi wacho unozoinyatsa kuibva zvaita sei. Ndobva ndati kana ngatifonere mama tinyatsoziva kuti munyovi uyu mufushwa unonyatsa kuibva zvaidii tini. Ndikati ndakagadzira kubva nguva dzakati kusvika dzakati, saka ndodii ndochiuita here kana ndodii. Mama akatonzira tsitsi kapandikawazvikanzwa kaugadzira sei, ndikati ndakangonanika wakadero zvikanzi nangu asana kubva zvanga zvagwa asambozvirwa kuti munhu unogadzira mufushwa wemunyovi usati wabikwa. Ifirst time yangu zvirwa kuda ndezvetalent. Munyovi unototanga waubika wauyanika. Wakaramba kuibvika hamene zvawaita kunge matanda, hamene zvawaita gezi, hapana kadla, hamene waitesa fani. Ungosingeiti. Taura. Hai Shema. Ndiripo Kriste. Uya une kakuvava kaunoita, saka ukatanga wakwatisa uchiri munyoro unoona kuita right. Then paunozobika wazomboomesa paunenge wabho manje wakangoita direct pazuva usina kubika. Plus anti unobika uchiraswa mvura ndizvi. Hatizivi ndo wandakakoniwa ini. Kuti usavava. Saka unobika kana kuita mufushwa wacho. No, haurasi mvura munyevhu. Unongoboil. No, ukaurasa mvura kanditi test yese yakutobuda. Zviri munyevhu zvese zvakutobuda, so haurase mvura. Asi pane unoraswa mvura ndi? Unoraswa mvura blackjack mutsine. Chinhu chiya chinonake hemi. It's very nice and very healthy. Ndisingazive ndaenda kuMalawi mva ndapiwa ndikati ndipewo some more zviri kunaka. Ndakazobvunza ndapedza. Amene takazotanga kutaura nyaya later on ndobva ndanzi vakutaura zvokuti anzi mutsine ndikati vanhu anotya musina anopenga. Ndobva zvanzi. Kuingati ndo wadya wangochiti some more uya. Ndakapusa. Unotesa like chi like bora here kana kuti? No. Unongoita sechiko. Une test ya. Okay. Une different tests isinofanana nemwe ma test. Handisani ndamboudya. Ndikaona zvisora racho amanaka different test yakasiyana nemamwe matest watadza kunyatsa kudescribe kuti unoita sei izvizvo. Une test yawo yega yakatosiyana nemamwe matest emuriwo, like zvakangofanana nema-vegetables like covo, like mubora. Handinoona kuti mubora and munyevho wakatosiyana test yacho. Yeah. So the same nemutsine. Shero, tsunga inonzi chikovo inotesta sei?
inotesta inotesta zvinonaka asi tsunga inoti zvwau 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 kuti zvwau mhino zvainenge ichiita kuvavira sutofu. Maswera sei naye? zvemufine manje ndo zvaunoita au mhino tinoidescribe Yes, uri sei? Yes, he Ndipo. has. The floor. Ndangopindawo njambonzwa zvemu. guys muchitaura nyaya dzekudya zvinhu izvi tichitaura nyaya dzekudya zvausingazirega ndikudzei ndakamboita madhina mutuna so takaenda kwakakarorwa tete wangu handichataure nzvimbo yacho kumusha uku panext door pedu zvapo nekumusha kwedu semuprovince ndobva taskonzi vakwasha vanodya tsuro musha here saka ndakafunga kuti tsuro yei dzinochengetwa nevanhu dziya tobva tatoti tese todya shero ndiripo ndakaterera padhasi tobva tadya ndobva tadya tatabikirwa 3 days tichibikirwa tsuro musha takadya vanobva kunoitwa zvetsuro musha guys taurai fakazai saka takuda kuzodzoka mbava titokurongedzerai here ndobva tanyaraka sevakwasha vakuru vakanyara indaitoda kuti but vakuru vainditaurira manje vakanyara mbva vati aiwa okay I think ndinemira ndimboisa maearphones tione tine maeco Shanteo pane device rimwe rikuplaya kuna Shanteo taurai. Okay. Saka tichiri kuda kurongedza kuti tidzokere kumusha kwedu takutenderera munongoziva zvekumusha kamunoshe hapana zvamunoita munongotenderera pamusha tapfuura nekugomba kune misoro yekatsi akati koimi katsi zvikanzi inga takakubvunza handichade kutaura neaccent yacho zvikanzi inga takakubvunza iwani kuti modya tsuro musha here mukati takakubikirai saka in short kuti maadya kitsi takadya kitsi ndino futi uyo ndaenda futi kune imwe nyika inodyiwa hozhwa inotota kunge tsuro wena inotota kunge tsuro ndinouya futi ndaenda kune imwe nyika iyo yangu yekukara yekuchese changouya pachekuda kufadza pasi pemhino ndine chingokabira ndaningirikina pai ndapiwa hoshuka dziya dzine chishel dziya ndadya ndachikwatidza saka one day ndiri kukuudza saka one day taenda kumarket tiri kumarket kuya kwandobva ndaona hoshuka dziya dzichitotengeswa market yavoka yakaita sekumbari saka taenda kumbari ikoko manje kunigeria ndibva ndaona hoshuka dziya dzotengeswa dzichitofamba dziri mhenyu ndobva ndati guys izvi zvazvidyiwi ende ini ndikadya izvi ndinorutsa ende ndingarware ndigosekwa zvikanzi ndikati zvazvidyiwe guys zviri poisonous ende unorwara ukafa zvikanzi uri kutaura kuti chiko iwewe because mamwe zuro takagara kupupai ndiwo zvinhu zvawaidya izvi ndikati nhai jehovha kukara kwangu zvakuchandipedzisira ndadya nangirikini vedu zvinhu zvisingadyiwe saka kwauri kune chisadyiwe here wadya kitsi but kune vemwe vanokadya Nigerian food makatodya zvese makadya zvese kozi vanobika vachisanganisa zvese saka Nigerian food notongoziva kuti makadya zvese because vanobika vachisanganisa but inonaka zvekuti Nigerian food asi haunoziva kuti mune munadya zvese zvaunoti haudyi zviri zvipenyu zvinenge zvirimo havasi vese vanoshandisa plus kunigeria vanodya futi imbwa finish saka haumhanyire kungodya beef kune state like inonzi Anambra kunodyiwa imbwa inotobatwa imbwa yako kutoti handashaya imbwa yangu daenda nekambwa kako chikati kapeti usavi hwevamwe vanhu inotourayiwa ikatodyiwa inobvurwa saka haungomhanyire kuti uda kudya ngirikini uda kudya beef because unogona kuti ungodya imbwa
Yeah, but Yeah. I'm sure kuno kusaidi kwedu ndofunga vangadzibate vedu because vamwe tinotoidya every week kana Nigerian food. Nenyaya yekuti Jimmy Jimaro, kwaina Jimmy Jimaro ndakadya malobster. unoona wakatoidya because vanongotenga chiro chinenge chakachipa. Ko chinoita kunge chiri muchitende ichi chekuti unodawo so wobva wasiya zvimadheme chinonzi chi ndo oyster yacho. I think do you Hai zvianika kunozvizwisisa Ndakamboenda pa 7-Eleven pandaendeswa paOcean Basket. Nangu ndakazvikonewa kutaura chokwadi. Kana chiricho chikafu chechirungu ini ndakachitadza. But Ocean Basket haina zvinhu zviri deep one. Like vangori normal prawns, yeah, lobster nema what normal prawns. Lobster ndo yakaita seiko Maprawns andimadi. guys. Mambotarisa lobster ndo Lobster the biggest prawn I think. Kuchi? ukaona lobster unogona kutoramba kuti hey unogona kufunga kuti ikamba. Chinese food. Chinese because of nyaya yembwa. Inini hapana chandisingadye guys, even Chinese chow mein ndodya zvese. chokwadi chinhu sushi handoizivi kuti saka sushi chii unoona zvakambotendedzwa zvinenge zvine black pepper ifishi isina kubikwa. Salmon haibikwe. Seafoods ekuchina Jimda? I'm sure kuchina kunodyiwa nefishi dzatinoti dzinoyera kuAfrica kuchina dzinodyiwa. Iye vachidya kabeti. Taurako. But is that true kuti inodyiwa beti iyo? Vanodya kana vachidya nyoka havangambozezeka beti. Iri. No, I couldn't believe kuti vanodya beti. Shema. Iri raitwa naShero nderemunhu asina kufara nezvaari kuona. Mabets akasiyana. Pane imwe inonzi fruit bet there. Iri ndo lobster. Ndiroro chairo rinonaka zvekuti. The floko chimuremwa tikuda chimuremwa isusu. Ndechipi? Ndo chacho chauri kutaura. Ini ndanchitaura nezvelobster handiziva zvechiremwa handisandakambochiti. Ndikubvunza the floor ati muningirikini mabeti akasiyana. Sorry, ndinengirikira yangu yakadhakwa nhasi ndiri kumaraka. Saka muda zvinhu which line? Ari kumaraini ndiani? Wabvunza chibvunza tinzwe. Ndanchibvunza kuti andoti mabeti akasiyana. Tikutaura chimuremwa. Yes, akasiyana. Lobster. Yes, ndizvo. Yeah, right. Chimuremwa bet acho akatosiyana. Pane rinonzi fruit bet. Aiwa, isusu inenge riri bet, but fruit bet rinenge hombe. I think ndo. Isusu tinoziva one time. Sound yandiri kunzwa. Pana wati ndakatogara inasenda vati ndakatogara hangu asenda vati ko uye ari apa uya pane uya asiri kubudisa fesi asiri yarara ino. Upi? Oh no, I think I don't know. Maybe paanga ari pachoni. But ndatozvinzwa kuti pane munhu ari kutoridza ake ngonono. Aiwa, dzadzisiri ngonono. No, I think kuno ngonono chadzero. Aiwa, pane zvadzanga ngonono. Dzadzisi ngonono, pane zvachititi. The floor. The floor ndiye angachiita sound. Kusi kufemereka kwanga chero.
Ndinachita sound. Saundi yangu ichita unge munhu ari kunhangirikina. Saundi yangu ichita isobhoka vanhu. vari kuita ngonono. Anga achita unge munhu ari kuita sei? Saundi yanga ichita ichopa vanhu. Kufema nemino. Totsongorerutsa toti ngonono yedu. Aiwa akasingadaro Shiro anga Shiro ndoro. Chizi. Okay. Yeah. Ndirikunzwika. Tikukunzwa stereki. Vanhu vari pedo nemi kwamainda ikoko vari kuita ngonono. Okay. Koma njenjenje aripo. Asiri arutsa kulo ndakatogara negamu living room. Saka vane ngonono dzakakura. Bezo handivo vari kwamuri ikoko. Oyster yes. Handisi kuona. Hatisi kuona. Yeah, ndiyoyo. Ndiyoyo. Yeah, ndiyo. Yeah. I don't eat that. Shamari chikafa chiri anti. Serious, yeah. Ukachilampa. Yeah, chokwadi, even like my mom pawakamboya kunoku. Vaita vadye salmon ne, then ndikanovatengera yakaitwa pane yavanoti hand roll, so vanoigadzira vakaita unge ice cream. Then ndauya ndikavapa ndikati ndofunga chamukatadza kufarira fresh ginger yaya handiti inosevhwa nefresh ginger. Vadya vapa hafu zvikanziko zviko izvozvo zvamandidyisa ndikati handi makati hamudye fishi isina kubikwa here. Pavakazosara kuda kusvipa ivo vanga vatodya hafu. Ya ndiyoyo salmon. Ndambochinzwisisei zvainongova mupishi wani. Inotodyiwa yakadaro, inodyiwa iri raw. Inonaka zvinoona vachigadzira soga. Ini urutse especially kana like let's say kana usina kuijaira hudye kunge iyo yabudiswa naShero. Unodya iyaya yakaita vana California yekuti vanenge vakamixa nemacucumber, maavo, raisi, sesame wati iyaya. Ndo yaunodya iri mixed. Chokwadi, I don't think so. Ndonzwa unge ndiri kudya vaseline ndozongodyiwa hangu zvepressure. Ndaigara ndichiona ichigadzirwa. Ina handisanga tomboitraya. Haidziiswiwo kana mboiswa pane chiovheni kuti idziye. No, une choice, but most people vanodya iri raw, vamwe vanodya iri smoked. Uya anenge achiti ndikuda smoked salmon, anenge achingoda unzi ingofraiwa mbijana, not like haibikwe just a little bit. The floor munhu ari paside pako ndiani? And ari kuridza ngono. Ari paside nani? Na the floor aridza amusikumunzwa. Upi? No, ari paside. But guys, mamusiri kuzvinzwa. Ini ndandichizvinzwa guys. Ini ndazvinzwa pekutanga. Ini ndanga ndichizvinzwa. Pekutanga ndazvinzwa. Saka the flu ane flu guys. I think it's the flu akuta flu. Flu akuta flu. Munangoti the flu pamwe ndi Lawrence. Lawrence aita sei koshero? Lawrence. Mutima nanga the flu guys. Lawrence aita sei? Aiwa, ndi Lawrence. Lawrence. Ndi Lawrence. Hamza aita sei ko Lawrence? Don't blame me for disappointing you. I blame myself for trusting them. Don't blame me for disappointing you. I blame Lawrence for trusting you. Lawrence, ndione munhu padi. Munhu
Shero kayo munhu ari kupi uri kuona kupi munhu iworoona ndakagara ndega parapa. Uchada kundipomedzera ndiripo here kwauri ikoko naiwe? Hatina zvatiri kuona, uri wega kwauri ikoko. Ndakazvigarira ndega ini. Pane munhu paseri pawakaperorera. Hanzi Samoni ndoibika. VCM anoita zvokubika guys, ane channel yake yekubika. Ndaikanga kuti inonzi chiisirayo. VCM ane YouTube channel inoita zvokubika. Cooking with the VCM. But Chaenda zita ndo tonocheka. randakanganwa. VCM channel zita ndaikanganwa kuti inonzi chii? Anobika bika. Anenge achibika for sushi here because yekusushi handisati anombodya yangu yakabikwa kusushi. Yekusushi haibikwe but maybe kana uchida kuita let's say uchida kuita salmon pasta ne. Ndikubvunzira negekini VC uyo ari kutaura VCM ari kuti iye anobika ndopana ida unzwisisa. Vamwe vanoisa. Yes, zviri sei? Ndada kutaza panapa. Mushe uri sei upenyu? Tikungodaro mazuva achitofamba. Kanjani mushando? Kutoneta ipo pandangonzwa mwoyo kuti ndingomhoresa vanhu ndibude ndirare. Chimunya chinorwadza kukuona because Mushe zviri sei Lawrence Moro? Dzako haukwanisi. Yewe munosimba here. Mushe. Yes, the floor. The floor ne floor. Akotsira ka? Murisetis. Mushe. Aiwa ndakurara ndikuzwa. No, phone yangu. Kuzodaira wakanganwa. Guys, thank you. Nai mapotatoes ndomboti mumbondidzisawo kubika nhasi. Pane mapotatoes ekuti unoma hanzi? Handiri kunzwa. What is the floor? Chirongo chimapotatoes aita sejo department rangu kare kudya kwete rekubika. Pane mapotatoes kuti mundiudze kuti chii. Hanzi? Mina ndimatsvage. Anonzi machiko. Bana anonzi smoked potatoes here not. Anonzi she fried. That's one. Potatoes. Oh, wedges. My wedges. Wow. Like these ones are. Anoita sekuti ane zvimidzi pamusoro kunge zvii izvozvo naividiwe ndahwa nekumabika but angoita plain white anonzi machii ndotenga chii kuti aluke like this as well zvitsvukirewo sezvizvi guys anenge akachenuka unogona kuisa garlic and garlic and herb kana kuti butter and my herb still kana kuti uno melta zvinodependa kuti unofarira chinofarira before womixa nemauyu ozodira pamusoro atoibva here mukuti mapotatoes angu ese aibva ndamabura amundiro playing up. I'm used to go under PC. It's playing up. Uri pa phone. Usati waenda the floor ndida kukuudza kuti nangirikini yamaitaura namanjenje kuti ku World Health Organization ariko ririko neku UK ririko ndakatotarisa kwese kwaanowanikwa mpaka approved ariko pane zita rawo ranodedzwa naro ndichazokuudza imwe musi
All right. I think Mangolande, but then we can talk about it. All right. All right. All right, Sure. the flow. Bye. Good night. Shit. Shero, anditi zvakafanira kuti ukabika machips ako ka unozoisa masauce, matomato sauce kana kuti unozodhipa musauce atoibva, ndo same as zvaunoita paweji. Maspice unozoisa after zvatoibva, saka ingori nagirikini yeflavor. Flavor yaunenge uchida iwewe ndo yaunozoisa after. Kose auya achibuda akatsvukira kudai, inanga anobuda akacheneruka kuita seufu, but abuda akatsvukira sei? Plus ndo nenhingirikini maspice yaunenge acho kaiyaya uchishandisa anoiswa Achifry here kana kuti after fry? after fry. vamwe vanoisa achifry yeah, but Oh, vamwe Aisha vanoisa achifurayiwa here. before. Ndine hanzi Aiwa, marinating with anotoiswa paprika. unogona kuisa before because ukaisa uchifrya plus pakuisa before pacho pari tricky pakuti zvinodependa kuti kushandisa chii because anogona kutsva asati aibva pakati. Saka vanhu vakawanda vachizoisa after, saka zvakudependa kuti kufrya nechii because anotsva maspice ayai. But hazviite here kutanga wambomaboila muchana. Zvinoita futi but zvinodependa kuti uri kuabikira ukafryira pai because anogona kuoma kuti nka kunge dombo kana kuti anogona kunamira, saka zvinodependa futi kuti uri kunangirikina pai. The best kusati wamboaboila first because anonamira plus anooma kuita dombo. Noziva zvinoita chingwa wakachiisa microwave wozochiburitsa uchivhura oregedza uchiisa muplastic, maomera ayo anochinoita ndo zvinoita potato rinooma kuti ngakuoma ngori kutsenga mandiri. But I think zvinodependa futi kuti washandisa spice ipi. Anzi ukashandisa paprika just paprika iya isina chimwe chinhu iyaya kuishandisa kuita spice haaomi, inoita kuti awe soft. Aiwa, tisi kuti spice ndo inoomesa. Spice haina problem, haiomesa haidi. Tiri kuti spice ukaiisa uchitoabika haina haibatire pamaweji, inongokala mafuta. Ukaisa before zvinobuda depending kuti uri kushandisa fryer ipi because anogona kutsva kunze because of spice asati aibva mukati, saka zvakudependa neuyo yauri kushandisa. Izvi zvekuboila ndo zvatachiti zvinoita kuti aome. Ukariboila wozochirifry rinogona kunamira kana kuti rinooma, saka nezvakudependa kuti uri kushandisa chii. Inini ndinotanga ndamaboila first, ndo mabikira angu wangu. Ndotanga ndamaboila then ndozokota nemaspices then ndomaisa mumafuta then panobuda zvakanaka. But mostly kana uchiita my herbs madam. Andizoziva hangu zita rawo chaicho. Ndo chero here mahebhi name ndinoisa zvemashalodzi. Pane unoshandisa kana kitchen but pane iya hebhi inonzi parsley. Andinatsoziva zita rawo. Yeah, kada kudaro wana parsley. Wana parsley, wana thyme whatever. Musazondiseke. Thyme whatever. Thyme kana thyme. Mint. So anoita wapedzako kana inini mostly ndoti kana ndapedza kumafry then ndobva ndangotora thyme ino ndaisa pamusoro, panoita kamukakala kangori nice. Mint inoganisha zvakanaka manje. Because minti yakangoda kuita sezvakangoda kungoita sana parsley na thyme. Rosemary and garlic #1 combination yoyoyoka ine space pauyu pangu anytime. Right, muchiri ipapo guys, dzemafoil paper ids regai mboda kutaura testimony yangu.
tatenga foil paper tiri kuThailand chatibikewo nyama inobuda yakatsvukira mukati sezvinoitwa nevarungu. Amazuva chicken yavanobika paChristmas inozobuda yakatsvukira asingamboiti chicken iyoyo ndakaikonya pandinoputira neuyaya yangu sei ichizobuda yakakokanuka yabuda iri chena asi ndinoresha singatogoni kubika kai ndaiisa mukati mefoil watina ndipana chinochinja zvakangofanana kana kuti une mazi mvura mukati saka unoita sei makazara mvura mukati mefoil yachoni ndio uyu atonangu vamwe for inini kana nchida chicken yangu kuti ive juicy ndoiisa mufoil because inonyatsota kuti juicy yayo inyatsota sei ichinyatsopinda mukati like ukaiisa muoven straight iri mupani juicy yese yayo inodrya yobva yaoma yongotsvuka but iri dry saka unenge uchida iri juicy saka unoiisa mufoil kuti icontaine zvese maspice ako zvese zvinyatso. Guys, ndanzwa nzara mira ndibiki. Alright. Apa munhu iye ari padiet plus inguva iko kwauri kwauda kubika Tadya kare isu hatichatowereki zvekudya. inguva idzodzi ndo zvandiri kutoona ndafunga kuti maybe ari kune imwe nyika iri tatombofunga kuti maybe ari ameno kure kunoti time yakasiyana nekunge kwakachaedza ndosika ndabvunza guys chikafu ari kudhonisa chinongodyiwa anytime chikafu hachina time chinongodyiwa anytime kana muri mubhasi muchifamba imi pasepetiera amutenge mastairs mukadya kana muri mundege yemanheru iya amupiwi chikafu manheru chikafu hachina time guys ukangonzwa nzara hachina time zvesho tiri padiet musandiisawo pamuedzo guys ndatione 3 days ndiri loyal but chimwe chiri kundidiscourage nhasi ndaswera musweresa ndaumbodya ndaenda pascale ndikutiona ndatowedzera kugena weight ndosaka ndandiri kunzwa kuda kubika kubva zvamatanga kutsanya kunosimbisa ya taura henyu ari kumbotsanya here aiwa ane 3 days ari loyal ataura kaizvozvo saka haasi kunyatsodya achitsanya achiti ari kudhayeta asingazivi kuti kutsanya kwacho kunotosimbisa but manje nini zvandinoita uloya hwangu because ndinoswera ndichidya throughout the day saka kana ndichiti ndiri loya ndikona ndikudya ka1 per day but pandinodya pachoka ndinobva ndadya zvepanda ndisina kudya masikati ese nemangwana ndobva ndadya gap rangu kuti guys ndinofenda saka ndinchida usanokavha gap rangu kuitira kuti mangwana ndite sei at least ndiye ndadya ndoda kuzvinyaradza kuti asi nezuro ndakadya aiwa iweita chikafu chishoma wowanza mvura kana majuice gap rovharwa mvura ndizonyurere ndakazvitraya zvemvura aunyuri ndakazvitraya zvemvura zvinoshanda here zvinoshanda because munoziva inini zvandinoita ndakachida kupindawo ndakatombopindawo padiet but I give up ndaimuka makuseni before ndisati ndatombodya anything ndaimwa mvura iri warm chijagi almost 4 cups ndaiti ichingopera mvura yandainda munongoziva taenda kutoilet yapera ndaizototi chitika chikafu saizi chai aiwa iwewe ukanwa inodziya makuseni inzwa first 4 days unenge usingatomboenda chero kutoilet zviri serious then after 4 days unozotanga kuenda kutoilet zvekuti mvura iyoyo ikapera iwewe waakuchinwa mbijana manje muswere wese wezuva hauchaita zvekuti 4 cups dziyadziya 4 cups ndedzemakuseni uchimuka then muswere wezuva nenge wakunwa mbijana kana chero 2 glasses paunenge wakuti uri kunzwa nzara wonwa kana glasi remvura paunozosvika time yekudya chikafu wodya chishoma wakunzwa nzara paunotika sneki wobva wanwa mvura
handikone kustopa kusvika zvapera. Even ndikasiyaka kune chinhu chinechi chingonditi enda unovhura mufriji. Handizive kuti vanhu vane mari vanorara sei nechikafu mumafriji because inini ndine chingonzi ende ndikazvidya zvikapera mufriji ndinobva ndaita ndoraradzo umambo kukanganwa kuti nzara yandine nchinzwa kana mufriji mine chikafu. Ndopane problem yangu. I think you're also my child. Zvinamatire. Zvinamatire. Ndikuenda kugastric bypass ndiono damburwa pamwe zvingaite 9. Amina imboedza. Kana kwandiri kuenda unoitirwa kwacho nchienda kana covid dzapera vavhura. Naishero komukoma wedu wema-ice cream basa rakazofamba sei? Zvakafamba mushere? Handizivi nani auzombotsawo. Asati auya palive. Munzwa nyaya dzangu guys, vanhu vechikafu ndinovaremember sterek. Ndinakisa. Handidaivakupa seafood nespaghetti. Ndangodya hangu but sadza nemaguru was going to be better. Seafood unoda wamborova starter wambochovha starter wazochipindako museafood. Maguru nesadza was going to be better. Seafood ndaikoniwa. Ndakazvitadzawo zviya handidi kunyeka zvangu. I want kuenda kunonzi kuchii pane this place iri South Africa panonzi hanzi paJimmy Fish. If anyone anonzi nzvimbo iyo ndakambopaenda apa ndandisati ndambodya maprawns muupenyu hwangu hwese. Bva tasvika bva tatenga ndakati Mwari aiwa mukombo wacho ngaudarika hayo. Ndakamasiya arimo ndakati beta kungodya machips chete neturaisi twawakanga wasevha pasite. Maprawns ndakamatadza. Handina kuziva kuti zvainaka here kana zvaishata. Handina kuundestanda ngini yacho test yacho. I think pakanzwa kunzi maprawns wangoine certain test yawaexpecta iri out of the world. Saka pawakanzwa manje zvisizvo zvawaexpecta wakabva waluza ningirikini. Kumaprawns nemashiri zvakafanana nachinhu here. Tajaira kahuku nezvimwe zviri easy. Chandodira huku majaira huku nechicken. Huku nechicken. Tajaira huku nebeef nenafish ava. Aumbofa wakadyiswa chimwe chinhu huku nechicken. Beef nemombe. Beef nemombe. Guys, mambozvionawo kuti chirimbi neprawns zvakafanana. Zvimashirimbi nezvimaprawns zvinhu zvakada kufanana wani. Handizivi. Maprawn akaita kunge kasii. Tushrimbi twakaita tudiki like. Handiti. Zvakafanana wani guys, tasemoni. Uruone here. Shrimbi tudiki than maprawns handiti. Maprawns achona ari pamasaizi akasiyana. But shrimpi diki. Unongoziva kana usi interested pachikafu chacho haumborina kana shumbi uchitsvaga. Iwe Shero ungada kutotudza izvo waigara kuThailand. Ndiani? Iwewe. Ndakavenga semese. Ndasingadye, mwoyo wangu waimira. Kana kunzwa smell yacho. Handina chinhu ndakatonda ndofunga takakangwa iyekera iyo ishirimbi kudai. Kana kuda maprawns handizivi. Zvakangofurayiwa zvoga.
zvimwe zvinoita sezvitambo zvavakamboda kuisa paekera zvezvibodo ugona vana vaitozvifarira achitsenga choti yes seafood yes aiwe but hauzobhodzi kalamari inonaka manje, kalamari kawani. kalamari isinotatitarisa kuti atizive mangwana ungazoenda out namwana unoda kuzvitanga vari kuziva usina yes zvinhu zvakaita zvozvizvi ndezvemuti neuye defense kudaro izvere tasemupurwa kudai ndo kalamari Handisi kunyatsoona. Pane reflection. Oh, inangirikini. Foni yacho iri kunza light rerororo ndo kuzoonera kumashure kwelight refoni yacho. Right. Pane iri kuratidza reflection yedevice rauri kuratidzira racho. Ndoita sei right. Ndiziyeso but pepe mamboona wani saka zvaita sei zvinai vedu vechifundi kwezvozvizvi guys mukuona here inenhandisi inhandisi hangu kwezvozvi Jesus is Lord mozogugula mega nandaita tisi gugla mega but yekalamari inonaka shero inhangu ndichiona maziso akadai I want it maziso ayo kana tasechihozhwa chakaekera chakazongoramba chikura inini zvechirungu here sharo chikafu haudika zvinhu zvechirungu nangwa ameno aiwa charandangobikirwa upiwa asina kuzwa kunzi chichamunakira uzomuudza but chikangonuwa kaufishi ndozvinzwa manje chikangonuwa kaufisi kana kaugungwa munomakatengwa dzimwe fishi dzotengeswa kumusoro ukoko ndakadzika one day vanhu vese pavari kungodyako zvino handibati haisi inonzi chi bakayawa mazitye nebakayawa zvakafanana bakayawa bakayawa nezitye zvakafanana matemba ndinomadya yenze but anoisa hatibeni zvakasiyana bakayawa rine salt matemba ndinodya nhasi vanhu vatomadla ina ndamadla because ndakakanganiswa nedzatikatenga uko hove dzimwe soo dzesita $3 riri bhaketi but idoko ndikadya ka1 anazombo handina dzohodhesewa ikoko saka ndakadzirya mudhei rokutanga iro handakuvata that day nehatibheni kubva that day ndichiringoti ndikangozitarira chete ndiva ndatofunga kutanga kunzwa hatibheni matemba anodaro futi ndakambobika matemba ndanzwa kusuwa matemba ndaabika timu rangu rakasiya mukuru akadya muswe kumashure achigwedura misoro achiisa pasaidi ndikati ko guys semusina zvikanzi mami izvatidye zvatisi kuda chii ichi ndakabva ndaudzwa asi zvika musazombotibikire zvenyu please atidizve imi kavhiya zvinhu zvinoita sezvitukutuku zvimazai chii ichocho zikozviona nhasi hanzi is eaten as a garnish or a spread. Wow. The face only to roll forward. Ndikudzidza zvakawanda nhasi. Inozvipronounce chinzi chikavia. Caviar. Hasi maegerera. Hasi ziko stara chona hasi zvinozvara fish here izvi. Kuti asemaekera, semazai ekera. Mazai ehove. Mazai ehove ra. Ne vanoziva seafood chi. Tirakidze zvedu, tiratidze tonero. I hope inoona ndinoga ndinatsotsvaga pakazara mundiro.
kuita semasidzi chamwana. Oh, zvinongosaka zvowanikwa asi guys vedu zvowanikwa pai zvinhu izvi. Aya, mazai chaiwo. Kudhura kwainoita nhangirikini iyoyoyo. Oh, inopindwa muchindiro. Ukuona? Nanditsvage pamwe pahombe futi. Tirikuona Nanditsvage mamwe patiri akazara. Nanditsvage rakakura chaiwo. Kristi mazai kai. Oh, mazai chaiwo. Kwenyini Maona? vanhu muri nandisi kuona ini. Hamusi oh. ungati mazai kai. Hanzi mazai nauyu navanhu vari kuti hanzi mazai. Ungati zvakaita kunge zvimazai. Zvoryiwa izvozvi futi name Jesu Kristu. Zvoryiwa. Kudhura kunoita kabye. Hoho. Saka inototengeswa kumarestaurants. Apa imwe yacho itori fresh memwana. Fresh from the sea in your plate. Apa ndangoona uyu akomenda saka ndatida kuona kuti chinonzi kavhiya yacho ichocho. First time. Kuda takatombozvidla mose asati zuti takazvidla. Kuda takazvidla tisingazivi kuti zvakaiswa mumapudhingi. Kuda zvaingowa mumapudhingi. Pamwe ndodzoka kusati mapedza ndiri pashift. Iri bho. Ndiri pashift vanhu vedu tisi tiri kumbochengeta chembere. Aiwa mari tinotoida mari ngaiuye ngadzichengetwe. Ndo kunobva mari koko. Oh, basa icho chibasa chakapengeka icho. Ende icho usambonyara kushandira mhuri yako kuti idye chiguta. Interested nemakavhiya wayaidi. Zviri kundiitira fani kuti zvotoryiwa. Uyu mwana unoda kutoisa pachingwa uyu. Oh. Guys, it's my first time guys. Oh. Zvasai monyo nyangwe nemiwo. Chingwa. Oh. Kutozora sejemu. Mazvifarira here Sharo? No, zvandishoka kuti mazai ekera anotoryiwa kutorya chaiko. Kutomatsarida. I didn't know. Munyika modyiwa zvakawanda. Ukambozvidla here? Haina ndidye even fishi dzacho handitodyi. Ndangodzidya kudhara dzakandirwarisa kubva ipapo nanhasi. Handifariri zvinhu zvakaita sefishi. Patone chimwe kanzi squid I think ndinenge ndoiziva. Hanzi scallops. Enzi mibc ndiyauya nemazita andisingaziva. Squid. Chione squid. Ndotaura confidence. Ndiye mamchataura kaiwe. Good night vanhu we. Ore good night gogo akatibotsvaga nhasi kutsvaga mafuta. Scallops saka zvizvonzi scallops futi. Scallops zvangoita chitseko. Padaona zvobva pai. Yesu. Zvobva muchiteme chakaita seekerere seamburerei. Ndiyo scallops dzakada kufanana neoyster. Oyster yacho niyo. Ndo izvi mazvobva. Aenda pasiri tonosecha or something. So zvandasecha izvi. That's scallops. Statement riri kutidakidza sekunzi sadza nemakuru was going to be better. Zvomunhu anokara chaizvo. Hanzi kune fresh kapende yakaita sandichaiziye. Fresh kapende anonaka yandikakura. Hanzi machongololo. Mazongororo. Chongololo. Ndeambona scallop ndo zvairi. Unenge zvizvimutiro. Saka iyi scallop ingori smarter than maoyster aya mamutaura kai. Mwazviona here guys? Nendikuratidze. Choni.
ingori a little bit smarter than my oysters. Unaona? Oh, Okay. ndizvo zvandiri kunotisa panapa kuti zviteme zvese zviri muzviteme, asi zviteme zvinezvi zvosiyana. Chimwe chiteme chogona chiri smarter than chimwe chacho. Tati hanzi chati chioyster nditi hanzi kutomwa newaini, hanzi oyster. Tati oyster handiti talking about oyster. Akuona the difference. Pane imwe inenge isiri inongowanikwa nhangwe nanapungwe musirimukira. Ndingaiziva ini. Pane zvaitogwa nevanhu vari kuThailand uko zvanongowanikwa muzvidhemu, so zvaiita mumamipetomo. Ndofunga ndozvioyster izvizvi. Zvinenge zvakaita black zvitukutuku. Zvofamba zvichirira futi ndizvezvi zvinonongwa naikira. Uro vanononga Hanzi zvinonongwa. kune zvinonzi mussels or mussels. Mussels handizvizivini. Tingi ndozveveThailand izvi. Zveblack izvi haungozvihwisisi, hazvihwisisi. Like the shell like so yekuti unoita unokwadabura like. Yes, tatichiti zvonimi, tatichiti the flow ndo ari kuti haasi the flow. Sorry, I got the flow. Ndiani, pane vanhu vangani pano? Handisi kuziva kuti ari kuti I'm back. right. Izvi ndo zvandichireva naizvo zvonzi zvioyster izvo. Hanzi mussels here. Mamussels or mussels or mussels. I don't know. Zvakazara kuThailand. Zvongonongwa nanapongwe hachero, unongononga izvere izvi. Vanopfira vari mumbizi. Zvazvidziva vazvitengi. Izvi vanozvinonga muekera umu. Vanenge vachiita basa rekuzvinonga mujinga megwizi gwavo. Zvakazara izvi. Guys, Avalon inodyiwa here? Avalon. Handizive nyaya dzechikafu dzezvirungurungu. Avalon ndoichimanje ndoipiwe. Inowanikwa imomo ningirikini munyanza imomo. Kuno ku-SA inosungisa, inofanira kunge iri a certain size kuti ive legal. Kana isiri inosungisa. Kuno ku-SA inowanikwa pai? Kupi? I think mumarestaurant mamwe ayaye. Guys, Daro. Like an ocean basket. I don't think ocean basket. There's one in Rivonia. Rivonia uko. Takanga zita rayo chinonzi restaurant iyoyo. Yeah, Rivonia ndakamboshandira that side. Kuma-Chinese ya unoiwana. Rege ndigozorege the weekangana tachizo ndigozonoi unongosvika ungobvunza ungoita unge une mari inonzi inodhura. Izvozvo zvautaura izvozvo zvekuti wanzwa chinhu. Ndakazomboenda pane imwe restaurant, I think it's about a decade ago, ku-Caesars, a restaurant. There was a Chinese restaurant yakanga iri. Takapinda tikadzingwa akanzi tikati no, dakuorder takadzingwa. Haungosvika upinda unobhuka. Oh my God. Unobhuka haungosvika uchingotushuka. Oh, all right.
I don't know kana ichiripo restaurant iyoyoyo. Oh, andimbo zvimarestaurant izvi tangojera kaiva kungoenda normal manormal restaurant aya. Ish. Kana uri kushanda wakomana pakaipa wedu unogona kungoshedzwa at any time. Shamwari, mari iri kutopinda, tiketi riri kufamba. Apa tinoshanda saka usiku ndomuka every after 4 hours. Unotomborara zvako. Saka handina kuti ndatojera kuti handirare ndiri paindaneti zvangu ini. Shanda hanzvadzi toda mari. Sure regei tishande, takauya kushanda wedu we. Regei tishande. Handirare ndinozorara masikati. Because it's a day and night. Hataurako there's more of you sleeping kana munhu wafa saka ashanda. Ende rorenza nyarara. Wanyanya kunyarara. Is everything okay? Ndiripo angu, ndiripo ndikuteerera. Tangosara tafu chete kwa moende. Hanzoni cucumber guys, mamburiwonawo zvariri gonya tuone. Achosemesa guys no, it's a no. Handisati ndamboudzwa nyangonzi cucumber kana kuti gakere mugungwa haina handidangu. Ukoona zvacho zvaunongochiti zvazvite ndo zvine zvichidhura zvekuenda. Cucumber rate 3,500. Why? Asi mune gold cucumber racho. Zvine zvatoda waenda out nadhudhuzani kana ngirikini. Vai vari kutsviriridza kumastreets aye vai. Cucumber inangu handidi. No. Haritoiti kutoratidza kuti rinotobhoesa. Adona. Right, anenge adona. Tamuskanzwa guys. Tasara tega. What? Share network yambaiza. Kati mukire kwa face yako wai. Iwe hausi wani. Face iripo wani. Aiwa hapana chinhu vari blenga. Guys going to kushanda wani. Cucumber ndarikoniwa pane mafudzi esatatarira cucumber handidangu kana uriona. Yes. Nyange pari kutengeswa ana utakukona. Hey. Hi. Matsiliso. Yeah, Matsiliso, yeah. Unogara ku? Inini. Arku essay. Ku UK. Hey. Ku UK. Madziro eUK ndakuti achimaziva. Shema. Akaita sei? Anooneka, even light rooneka ka. Ona light rangu ka rakasiyana nelight renyu Nona uchaguma wati nedu haiti. Uchaguma wati tedu anooneka kuti ndeye South Africa. Rooneka changwa kuti no. I think ari pazimba mazuvano. Kana even light yako inongokwana. Wazonekwadza kuseka. Naseka zangu. Imagine. Wangotida kuti zokorona zine chirungu millipede. Centipede, machongololo ka. Masongororo. No, my sister told me Madora. Madora macimbi. Amacimbi. Chongololos. Aiwa, chongololo isongororo. Isongororo.
Matsimbi anozi mopane worms. Mapane worms. Ah, well. Shongololo To be fair, I am from Lesotho. My mom is Zimbabwean. Anyway, let me plug my business. Quite my freight international. I want to like that's my chongololo. You want them. I went on Google and got it chongololo. Then it was like centipede, and then I even put the voice. I couldn't find it, but I'm going to get the voice. Masombolo chicken. The more not masombolo. Oh, matsimbi. Matsimbi. Chinhu chakashajira chinaki chiya zvakafana kurya gurwe makuru anake here shere inangu maguru manje brother in law yangu bva yabika seafood ndikati name spaghetti. The reason why I said spaghetti is because I don't like spaghetti. anodyiwa neseafood iwo ongochida something unoziva zvinoita munhu anokara anga achiti ichi ari kubika but hatigute saka nouchida zvako before I even started eating I was like I'm not going to stumboiti pandangonyara zvangu ndikati ndikandidya I couldn't wait for my bowl to finish because I was like because munhu anenge aisa effort kasaka unofanira kuratidza zviri kunaka wadya zvikanzi nesister yangu Tsidi, do you like it? I was like yes thank you yes. So wakadini ndatongodya kabowl ndobva ndaenda mufreezer because normally I'm visiting my sister in Leicester and I live in Burton-on-Trent, so I was like let me see. No, I'm in Leicester right now. But I live in Burton-on-Trent. It's a small village, very tiny. Not a lot of. It's near Derby, I think, if anyone knows East Midlands. So I just came to visit my sister and got ndosaka waitirwa special iwakufunga maguru iwaitirwa special kuti ndinakudya apa I waited all day for this meal and ndakuona I saw the salmon and then broccoli and some prawns. I was like, oh, thank you. And I was like, oh, this is really lovely. It's a special way. Seafood kana munhu akavisita is very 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 special. No, he's just like that. My brother-in-law is like that. He will just decide to make something special. Because normally when I visit my sister, ndino clean maguru 45 minutes. She clean a guru. Yeah, rinoda kucleanwa. Unoripara kusvika ra-white. Handipari ndinongo clean then ndinopara the inside skin, like because ndaenda kumusha handiti saka varume vanouraya mombe handiti vounza matumbu and everything then isusu to clean manje muengland manje havacleani maguru acho apa unenge 45 minutes rinoda kucleanwa guru because rinorumira and kana rakurumira rinake kana kuita matumbu manje anenge ari mukati matumbu ari nani because unopfekera ningirikini unopfekera pipe England the shops that because we normally buy our meat from two places, Milton Keynes or John Morris, something like that, in Coventry, and they don't clean them. Because if you buy like tripe, they call it tripe antika here. It's completely white skin. There's no, but you want the protein from the inside of the stomach. That's why we want, but it's not easy. Sakari white vanenge vakaribvisa zveblack ivo. Yes, even skin, the elastic
skin. And it doesn't even taste nice. You guys, zvinezvi ndaizviona kuThailand, but ndaiti no, mombe dzekuThailand dzakasiyana nedzekuAfrica, dzine guru rewaiti. Ini pandakaenda kuchikuta handizvo ndakaenda kunotoka ndikati saka this is the tribe. I'm not the tribe that I know. Zvakatwiwa. especially remabox riya riri easy kupara manje. Muntu kutotanga wazviziva izvozvi, saka ndaisiya guru all this time ndichiti zvoni guru rewaiti, mombe dzekuwaiti kubisa guru rewaiti. Handikura nema5 years ndaiti pese paipfuura namo rinenge rakachena kuita white. Ndaiti ndikatarisa ndoti so vanondiudza kuti zvimabhuzi izvozvo zvakatosiyana nekuAfrica to the extent rekubudisa nyama zvewaiti. Ndianakageza tribe iyoyo kuti idaro because machinchong handivatrust. I don't know. Saka kubva musiwo handidyi kana beef iniwe kutare ndidakati handibati why mombe ichibuda guru rewaiti. Asambe ndadya beef kutare ndinota chokwadi deo ende ndaizodziona manje during the day. So pane kumwe kwaiva nemafarms dzine mazike anenge dzakasiyana nedzekunoku hadzoni naturally dzaizoita worse because hakuna mombe tsvuku yandakamboona yaingooneka ngocheneruka futi even ganda ndikati no handitomboti kana handiti handinomboda ndadya beef nekudya pork kana chicken chete. Aiwa ini namai vangu takaenda kuChina vataenda kustreet market zvikanzi here's dog and I was like let me just try it to try. Takaenda kuflea market because people are really skinny in China. There were no clothes for me. I'm a size 12, 14. There was nothing for us. And they were try dog. And then I was like, how do I even know? I said, just for the experience. Do you know, just took a little bite and I was like, I'll leave it to other people. I can't. But at least kuUK mapictures ngemune food yekuZimbabwe. That's the only advantage. Do you know how expensive? Do you know kuti I was at African shop nezuro adete. Guess what? Mazoe is £8. £8. Cream soda mazoe. I couldn't believe. £8. Gati convert. £8. Nemutenga kwa German, I think. But because in £4, the Asians they take advantage of that. Exactly. £8. That's $11, 12 cents for mazoe cream soda inopera mangwana. Cream soda haidi kudhailutwa, yakatodhailutwa, especially yakuitwa mazuva. Guys, tichitaura zvecream soda tichazenge takutenga kupi because company yakuvhara vakumove somewhere else here. Yeah, that's why my Asians akatora all of the batches they have them because this mazimba I don't know kuti mentality yetu yakaita sei kusapotana. I don't even know, otherwise we would be able to hold it. Even Cerevita chaiyo £4.50 for packet kakadai for Cerevita. I was like, no. Hanzi iri kuyakazara mari yako chiti madhumbe I bought a kilo for £4. Madhumbe ndo chimwe chinhu chandoda sandizoti anobikwa sei. No, I hate it. Like potato, but it's white with like ndo anonaka. Yes, magogoya ndo anonaka. So munozoti guys kufamba kunoona zvakasiyana siyana. Munoziva kuti kune imwe nyika yandakamboenda madhumbe anobikiswa supu. Ndakazviramba ndikati guys izvazvi. Madhumbe
gogo vangu vaigrowa madhumbe, and I was like, I tried. It doesn't taste like anything. Aneka kurembuka like gogoya ndo rinonaka. But do you know that kurembuka ikoko ndokunaka kwaro? No, gogoya rembuka sirinonaka. Zvikazanzi ndapuwa handina mari handimbodyi madhumbe. No, magogoya, but magogoya ndo anonaka. Kunigeria ndo kwanomati. Kunigeria ndo kwa. Lorenzo wakambodya magogoya. Hansati. Magogoya you don't know. Magogoya matate guru emadhumbe. Ukafind tagapa Google madhumbe. Kwenda atirime madhumbe ndosaka pamwe ndakangomaona ka1 madhumbe. Madhumbe nemagogoya zvakasiyana. Because siyane. Vaita madhumbe. It looks like mbambaira, but it's not mbambaira, and it's white inside. It just tastes like powder to me, I think. Magogoya anonaka because mahombe. Magogoya munomabika sei akaita mabhindu kudai guys? Munomabika sei? Unochekwa. Unorimenya then wocheka into many pieces. Kana kungori geza. Saka unozobika sei? Like unoriboilisa iwonoita sei? Unoriboila sekubika mbambaira. Mbambaira. Madhumbe. Oh, it's nice. Magogoya kawani. Kutsenza guys, atsenza kuseri kwekuseri manje. Tsenza ndo zvakada kufanana wani. Tsenza kuseri kwekuseri. What is guys? Magogoya nemadhumbe zvimwe chete ka ndo zvandiri kuona bana. It's only kuti gogoya itate guru redhumbe. Kuti madhumbe tune tuchiri tudiki tusati twasimba. Gogoya rinenge rakomba. Saka unozoriona sei kuti ikakomba? Size. Aiwa. Mira unzwe difference between yemagogoya nemadhumbe. Gogoya rinonzi awa ndiwo mai, awa ndi mwana namai handite, because dhumbe ritori inotongoramba ari madiki akure. Okay. Gogoya rinogona kutenzana nemusoro wako. Then magogoya anokura. Hanzi madhumbe nemagogoya macousins. But harimwe kumanikaland ere madhumbe? Yes, kumanikaland. Kwedu hakuna, no wonder why ndisinganatsi kumaziva ini. Even kwedu zvemadhumbe hatizivi. Tsenza china even Tsenza ndedze dzinoitwa. Tsenza dzinonaka hama dzangu. Dziri pisho dzakabikwa ga tsenza kuseri. Inini ndodzida dziri mbishi. Tsenza china kunge tumbambera tusina kusvika. Kutsenza kunge tumbambera tusina kusvika. Twekuti atumbambera tusina kusvika ere. Wakaita unge tumidzi like unge tsangamidzi. Tumbambera tusina kusvika guys. Atsenza kuseri kwekuseri. Ndambobvira ndatudya hangu ini. Turi sweet ere? Aiwa, tisi sweet. Tineka kuvavira sokanonaka. I'm googling. Tune that mvura so inonaka. Zviri kundinakidza. Ina ndizivi tsenza ndatonga kutoiona izvozvi. Ndeyekumanikaland futi handiti? Kumanikaland. Kuti kumanikaland mune mauyu akasiyana, mune varieties. Zvatodzidza nhasi. Kumanikaland kunoizvakawanda. Chichatisina kudya nhasi matsiriso from caviar to lobster to chichatisina kudya nhasi. Hatina kudya because bamukuru vavabika seafood.
Makutoziva tichimafunga maguru aya manje tazomabika this week manje ndakangomadya kahwanubva zvandakauya panozoti kugarira apa pauchibika zvatanonaka Chiti waisa here spice waisa here panti ndiri kubika ko kasava makamboidya cassava Yes. so we don't need cassava tine hupfu tine iwisa Yes. we don't cassava noanendaiti kasava makambotoidya kuitestawo here Yes. Very nice. I went to university in London and I was staying with some Nigerians and some Ghanaians. They put it in a banana. It's amazing. Like they put it as like a block and then they cut it as you eat it. It's nice, but I still prefer sadza. vanogona kuikata kana kuti vanogona kuitswa like kuitswa Unonzi mupfarinya imi. Unonzi mupfarinya. Yes. Dori yandakanzwa aiwa shero mupfarinya ndo cassava so story yandakanzwa kunzi cassava what's the other one a pounded yam yama Nigeria handadimapounded yam ndombota yangu kungoidya iyo kasava like this salty and sugar plain. But I don't want cassava guys ndakanzwa kuti hanzi ikadyarwa pasiripo here ikasangana nesomething it becomes poisonous inouraya it's like the coffee beans how we have coffee if they have to remove the bean inside, isn't it, to take the poison out. So I think it's like that, but I've never grown cassava or pounded yam. I mean, something chinonzi ikadyarirwa padhuze nei or ikasadi zvinongoitwa uhohwa zvaonzi ukaenda kumagumtree unoita poisonous zvekasava kune some story my mushroom handiti hoa because I remember my grandma was hoa is mushroom handiti isusu takaidyara but takaidyara mumadhunduru ndichiri kuhigh school takaidyara tilese tiri maform 2 tikazoihavhesta taamaform 3 but yakangodyarwa iri muline 1 inoda pakaita kunge ivhu rine matombo kind of then like muri mariji muya kwete pari plain ndoma inongoita ingotanga kukura iri muhomba imomo pakunoichera paya muchiri kuirima ndisi kuhigh school pandaidza pachikoro inge iri project yekasava saka taitonyora they were making you work for your food. I went to boarding school takabva taiekera tikabva tazoihavhesta pakunobika manje baba veveitseveni vakazoshayika unfortunately vakatimonita kubva tichiichera vaivapo baba ava vanoenda kumba pakunoibika tasingazivi tose hakuna munhu weagriculture chaiziva tinobikwa sei ndobva taisiwa zvimabhodho zvikanzi chibikai tichimonitiwa zvikanzi pakunoekera taiteedzera zvavaiita ndo zvataiita because hakuna anga akambodya kasafa saka ine chimudzi pakati pecho pepe hachidyiwe saka munhu wese aingoti mazvinzwa here kuti musadya midzi mazvinzwa here kuti musadya midzi chinotondinakira kupfuura chichepaka chekunze ichi chimudzi chocho ndo chinotondiaaiwa chiuraya chinotonaka kupfuura chinonaka aiwa there's nothing chinonaka zinyamboidzi polenta because polenta red seal was the best sadza. Now we have iwisa, it's the best, but that what I've learned. I'm going to ask my sister whether she knows what. African food.
Guys, Yes. chinoti hachina test. nyama Ichwa majuru nematambarafuta ndakazvitraya zvina test. Tambarafuta. Oh, Exactly. Unotanga uri kutsenga What's vaseline yakafrizwa. No, tambarafuta inonaka. Guys. Tambarafuta inonaka. yapedza kunaya papads ndakubuda manje kubva pachuru. Unopedza zisadza rese netambarafuta. Tambarafuta majuru magurwe zvakandiramba. Majuru ndakamarya by force iyoyoka pasina selection. Either you eat or you die of hunger. Hi, you're exaggerating, Shema. Ndakamarya majuru ndakatanga cheka anombotanga chakucheka miromo ka otanga achacheka rurimi ka oguma rurimi rwakuti aiwoka aiwo mugona richentsarenda unoguma kunaka wakugarisana nemajuru asi ndodane doi mamwadaka kangwa ndoita ekurya akadero ari juru ndakazorirya by force mwana panga pasina vheji magadheni sangaoma kuti unoona munhu anokutorera kabheji kumbare uri kokoko imi sadza racho rabheji dzinongwa reineta kasadza ufu ndakamarya majuru vedu we ndikadzidzira kutokukusha hove gore iroro unokukusha hove I think ndo pakabva that thing chekuti handidi kunzwa smell yehove ndikangoinzwa nyangwe ndiri kureka I'm thinking ndo pazvakabvira because taitora handi munoziva zvakaita chimbofungai kuti rwizi gezi rwizi ruri kuyerera uya tainotora matombo tatobhiridha tega kudai kuvaka chiswimming pool mukati merwizi my gogo bless she passed saka Save River comes through Bwera nditi saka saitaura hove ndandisingadi kuenda kumakura ndaida kuenda kufudza mombe because it was more fun according to me. Kufudza mombe kundo kunoitika zvese manje. Exactly. Saka ndandisingadi kuenda kumakura inini because I was like kune vanhu vakuruka kunolimitwa manje uko kumombe idhunge mutunge mune freedom yese mune experiment yese anoitwa kumombe manje rega ndikudzei joke manje saka ndikati ndida kuenda hanzi kunofudza mombe. It was the day kuendesa mombe kudhibha ndikati inini ndinoda kuenda pamberi saka tine mombe inonzi bushman but the bull. Guess what? Ndakapiwa ndishamboko yakuti kutina mombe. Then I got scared. Ndobva ndadropa ningirikini the shambok. The cows were ukadonedza chiwepu unodererwa usamanya ndigo ndakamanya even on my back ndine a scar because ndandiri busy ndichitiza mombe. From that day I learned my lesson. I was like okay, I won't. And I was like, you just find me sitting in the tree eating mangoes. kumusha kusvika uslay hwese hwapera kutorwa. Guys, asi kune chinhu chandinambobvira ndakafarira kumusha chinonzi hacha. Naye hacha dzinodyiwa chinonaka pahacha vedu ega. Hacha tapira. No. Hacha dzakafanana nemapfura. Mapfura chiya mana musataure kazvidi. Mapfura ndo amarula. Saka tiri pa learning lesson. Amarula. Saka hacha they look the same zvekuti tai unotswanya waizotswanya chinhu chemukati chechewatora nzungu moidya yemukati mehacha. Hacha dzinoshama dzangu.
acha dzinaka hama dzangu dzinoita brownish. Guys, tinzwe Lawrence ataure because tiri kungoseka. ndo hacha idzo hadzinake dzinonhuwa. My favorite. No. ndedzemadhongi hacha ndedzemadhongi No. Ayo, especially if they are nice and for supporting. Form a seed when you open. Guys, wait a minute. Thank you, Black Shikombe, for supporting my channel. Continue. I was saying I love them. Oh, sorry, Lawrence. Sure. Iwo mistake raka iwoga achakazutawedza asi mazhanje uri kuzidziva herewe kana kufunga mazhanje nemazhanjewo mazhanje anonaka antonga matoe but ndo asina taste. Yeah, you are right. I don't even know why that's supposed to be. Oh yes, ndemadhongi, you are sure? Yeah, ndemadhongi bacha ndedzemadhongi kana muchida kuti madhongi guys, dowe ndorida zvekudaro rinonaka. Aiwa dowe rinonaka wedwe. Inini dowe subvu manje kana rakanunira. Subvu dzinoda Lorenzo. Aiwa kamuti Lori anonzi Lorenzo ngomira pachiti ayo vanga vachiti hanzi hacha dzinonzi chii ndikati ndo dzinonzi shomu here. Yes, chemukadzi tswanya dzawo maka nzungu yemukati ndo inonzi shomu yachina iyoyo. Saka nzungu dzacho dziri maground nuts here kana kuti because vanti chingori chizungu chine chingorimo chinongofanira vana chinotonaka. Aya chinaki. No. I'm not so sure. Material, anything chinobva pahaja, forget about it. What's what? Anaki kani ma idzotso de matongi. Iwe nzungu dzinonaka dzemuhacha iwe. I'm telling you. Ko wakwa wakwa. Yes. Aiwa wakwa is the best. Wakwa ndeipi Jessica. My grandmother used to grow and then we used to everywhere. Ukango hanzi kana uchimadya haufani kuvhura mukanwa. The more yaunovhura mukanwa mukapindwa nemhepo. Guys, Misi Basiliso, hanzi yowo ndionotesera na Lawrence. Lori. Hello. L'Oreal. Hello. Madimambo taurirana na Miss Masirito chingobvuga kuti kurise ikoko vadlei nhasi. Wamboziva kuti vadla here? Waziva? Vadya seafood. Uri kutoziva? Very good. Uri kutoziva iwe ndio zvinofanira kumira pangwara. Guys, go. Unoziva unoziva manotsi ako unobata. Guys, ndikudze guys. Uche modziziva. Why? One time. Murumo sisi wangu, my brother-in-law. Ndibudira Orlando. Your brother yani? Orlando Papa is my relative. Oh, okay. All right. And that was when mina ndikunyorerei kuprivate. Nekuti pataurwa zita remushero zvomazita evanhu haadi. But thank you. And now she went. From nyora ita zvekunyora mina ndiverenge pasi. Ndinyorera kuprivate.
Ndinyore Right. pachat. Sharisai ku-private chat. Alright, ndaibata. Yeah. Whoever just wrote a Wainda Matsidiso, kudo come back. watunduvata. Aiwa, Matsidiso, come back. This is what? This is 11:48 Dzoka. Uyu uri kuSouth Africa. It's 11:48 South Africa, England, UK. Yeah, 11:48. Alright. That's why I like go Chit Chat. That's why I just in the background. Alright, aiwa taibata. Lorenzo abike seafood panzwa. Ni seafood andiona ndombobvenda kana kuitesta. Lorenzo, that's a good thing. Iwo audikona na hove. Lorenzo anofarira maguru. Lorenzo anofarira maguru. Sadza. Hadika sadza. Maguru ndokwedu zvonda takakura tichidya kumusha ndozvatoziva zveseafood zvatiziva. Yes, very good. Ukaenda kurestaurant manje unoorder chicken and chips. Ndikaenda huku nechicken. Zvakawanda ndikaenda kurestaurant zvakawanda but kwete seafood. Okay, what's your favorite meal? Netoni yabva yachinja. Actually yachinja kuti slow what's your favorite? Guys, panoita nyaya dzenyi pano nemazhumwi. Zvinochinja zvakanaka. Anyway, what's your favorite meal, Lauren? Let's ignore these guys. Let's just have our own time. What's your favorite meal? Hello. Meal yako tikamirira favorite meal yako Shama. Tiwane kufamba ne. Alright kani. Indikapinda murestaurant kazhinji ndikawana machips nechicken ne-apple juice and recovered. Okay, so not apple juice. Yeah. APPO, apple juice. My chips and chicken kuseri Shama. Kuseri. Uri chicken. Nozitei huku waenda kuekera huko. Okay, what's the best meal that you can make? Yes. Sadza and beef. Yes. Akaanza mia ndofunga. Okay, mia uri kupinza nyaya dzevanhu. Mazimba. All of us. Me, No, that is not correct grammar. Kuti chii? Me. Uyu munhu unozi mia uyu. Okay, so you can cook sadza. Yeah, ndogona kubika sadza. Handingatadzi kubika sadza ndakura. Kumba kwedu takura tiringori boys chete. Kwausina musikana. Saka zvokutobika sadza izvi. Saka unobika Kozvino ariko musikana but last born chete. At least you know not that much drama. Chimwe chaunobika ko Lawrence? Chimwe even rice and chicken hazvangwanda. Lawrence wana vaite mudumbu here wandikura kutemba. I'm just kana amboite mudumbu azviite. Inini manje mia uri bhoroki zvo. Vari kuda kuhwarenda kuti unogona kubika mashasharere. Iwe miyaka. Ndanyarara.
Okay, go keep going, Lawrence. It's terrible. This is card. It's not kicking too much. Zvinoita asi sei? watombotaura zvako asi hauna kutaura kaminya kuti unonzani rurenzi hausati wapindira kuti unogona kubika tii iwo rurenzi tautibvunzawo misi masirito wafurayawo nemaquestions akuda kutobvunza ipapa anda kutobvunza Yeah. rurenzi are you there Ya, ndoda tomubvunza kuti angona kuzondibikira sadza nemaguru here. Well, depends. Asi unotogona kumabika. You know what? Everybody in my family vanostara around. It's either ndinokubika madina or inochidina bhedha sadza or kasadza kari just right. Depends. And if I've got the time to wash my guru because I am so particular about them because they have the matombo. What do I get in return? Why would I be making you my guru sadza? Kumona sadza. Kumona sadza for what? Saka unongorita chidhina. No. It depends. If you like dinner, you can have dinner. If you like something, it depends. All right. Or I'll make you a spaghetti. Yeah, my spaghetti, right? uda kutotisiya takaita nemapageti ako newe misi maliso aro matsidiso ngadzoki hapana uye kumudhonza here uda kutisira masipageti pano dzoka uda kukuvadza munhu nezhara mudzose ungakauta luridzi cheme ungakagumaunda mudzosezve naishema ndakaudzasa urikwandinosara wahona uchibikirwa sipageti idzodzo tambo day and night zvinotondirandirano atete ramba zvichatitinhewe ndiunodi masipageti ndobazotambira mutsidiso chichikitika neyako nedhivhaisi yako Mia ya hausi kuoneka tiri kuona iwewe hamusikundiona sei guys ini ndiri kuzviona wani Sister Eunice, no. Maybe actually. Maybe. Date, all right. Saka cheta date rini. Shero anakidzwa neiko naishero Never know, but maybe Lawrence aritori younger than me manje. Ngabasa mudheto muchinyatsotaurirana chibvunzana makuru iwayo mudheto unonakidza And you, Lawrence, you love it first maguru side. naparasingabati mudheto inonzi anzi maguru on a three-legged pot. What's the sunset? Fanta or some spaletta. I like spaletta. Lawrence, yeah. Uda kutisa mudhete here shero ukuda here ndiite sande iyoyi yatakatarisai sande ndendiripo here Shero uri kuharare here iwewe unoziva vanhu vanoita chicken alpha freight iri kuairport vanotumira zvinhu handizivi vanonzi vanoita chii alright mamuzi wangu ari kuzimbabwe noita zveshipping nefreight wavanda zveshipping
Yeah, because I was thinking meant to like if I send you like my cameras, you pick it up from my mom, then you can do like split. Because honestly, you entertain me. Yes, I will pick them up. I will definitely bring the number. I will pick them. Well, you can send me an email of the one that I used to get on this live. Anyway, moving on. Mina ndifanelesa namba unozonditextira apa handizoiziye ka-email yachoni. All right, like, I'll just give you the shop number, then the email. Then press All like right. chat. All right. Let me see if I can. On Facebook, you can just. All right. Sadza mublender, guys. Iwe wena aronezi tinotokubata wastiki makodo kudai kutodzi kutoenda newo padrip swosvike newe tinoita sei he mwana waudza blender riri poriji ratokora but sadza remicrowave rinonaka munotira mublender zvibude. Ko chii chiri kuitika namatsidiso adonha futi andi futi izvozvi ari kungodonha aripo kuda anenge achimbopota achigadzira guru somwe arida kubikira roni sadza rechidhini chidhina chozoitei nobika rori nhasi rori ahuvati movata sei noguvata sei wapuromiswa sadza nemaguru kumberi adzoka futi handisi kuziva kuti yaita sei handisi kutomboona kuti wakikwa sei out hakuna munhu useri mina ndinodhara chingodonha matsiriso muisire link apinde adzoke tifinalize mudhetu wakafita uchinakidza because Lawrence anonera zvandooda manje iwe zvacho handidi zvemaziso evanhu uyu hatisi vanhu here tiri pano manje ndine ndiripo ndiri kusapoti akamutoa I'll be supporting you. I will support you. udaumira nene reshara umira newe why not ugona uyu vana lingo napo lingo naida kuti amubheto komanjenjenje aripi namanjenjenje but then I was like is that gonna come out nice? No, because I was thinking about someone else different. I'm like, okay, I don't know, let's see. nematsidiso chii chiri kuitika nedhivhaisi rako sha nyaya yapahoti yapapik wobva wangotsvedza Because obviously I'm at my sister's car, so network actually is not great because the kids are upstairs playing Xbox and PlayStation. So. So I've sent you private message. Go on Facebook and type that in. Then you'll know who I am. What right. Just Google it. Move ku private chat. I'm just seeing public anyway what she's going to see, but I just wanted to see so that she can know that. I think vari kuziva ini handisi kuziva ini like vanhu varinge vari kuveiko vari kutokuziva ndikona vanhu vari kukomenda saka munenge munotoita zvamunoita ka ikoko sister Eunice mari utonowaziva mazaka sister Eunice vari kupushiridza vanonzi mai mulambo ndini mwana wamai mulambo ndini this is the face of Eunice akoma yambokisi. Hello sisi. Quiet my freight. Yes, Quiet My Freight International.
Ndinotumirwa like vanhu vachida sister Eunice vaitombotaura about like macompanies chimbodiscussa something about zvekushipa ndimerehwa saka munotrust ukana sister Eunice vatrasta munhu watrustiwa shamai sister Eunice havangotrasti zvekuberoka Matsidiso, munoshipa futi from SA to UK. What you can do is it depends on what you're sending. SA at the moment, because of coronavirus, we really can't actually do anything. But if you want to send anything from South Africa, pasina COVID. You'd have to send it to Zimbabwe, and then we can ship it from Zimbabwe to here, because South Africa has different laws. So with South Africa, we use DHL because you know how things get stolen and everything. You can't trust them at customs, so we can't. Yeah, even when you travel to South Africa, you have to cling film because obviously they'll open. If they can do that when you are traveling, what more when you're not there? Plus ukaisa mavaluables ako mubhegi pavanoriona pasikanone mavaluables unosvika bhegi kusina vanoridhiromora nosara mabhegi And the DHL is basically like it's expensive. So I always advise people to send to Zimbabwe if they know somebody there, then they can obviously either go on a case like get advantage. There's always a way around all these things. Okay, yeah. Saka ndichaita plan neparcel yekaparcel kangu. Okay. So you wanted to well anyway, you know now that I'll know that it's you and we can deal with it. The second is so entertaining because until like 9 p.m. There's no rest. And then manje kana abva kushift manje anobva kufonera na 10 p.m. oti hello ndokumbira kuvhunza maplaces enyu ichi and we're like we've just been working all day, we have a life too. Ndosaka pandaitirwa spaghetti I was like oraiti inga kuchirungu hanzi mai mulandu 100 mapiwa endorsement mai mulandu 100%. Thank you, Eunice. Thank you. Yes, uwe nemidzangu zisiye mupiwe nhamba dzangu nashema alright. Brother also said this. His name is Ed, but it's Swiss Global. Swiss Global, they do the same thing. That's my brother in Nottingham. I'm sure Sis Eunice knows. I know she knows him. Kana vari Sis Eunice vakudai akawani hanzi kondinyaya nenyaya dzenyu ndichimbotarisa mameseji mbotohwaiti Lorenzi chivhura muromo kwakuvaudza kuti uta muntu wakanaka wakanyarira ipapo ukapuwa sadza remublenda uchakomblena here nhai papa zvozobuda here sadza rekupuwa munhengeri neshero itomuudza zveuyu ari apo uyu pazasi pako apo uyu muudze uyu rinenge rakwata here sadza racho mublenda kana kuti before tajera redu robikirwa mumapoto kwete renhengeri remublenda harizoiti blender and I've heard it all now. Sadza mublender hazvibude zvachose hanzi unopuwa gupuro zuva iroro. I know what gupuro is only because of my auntie. Wow. Lori shamwari pick your game. Pick your game. Uchitawo chiti muscle. Uchita shortcut. Ukuudzira kuti pano. Unomboti muscle. Muscle.
zita rake inini manje ndinodeny ndinokurovera denial yausati wamboona denial chaiyo kuti hezvo ani inini inini iwo mazivisa chamwari